Mama, hatizozivi kuti tomubatsira sei ichigere ishungwere musadaro ndazvizwa but imwimwe munoziva kuti kana munyari kuhospital muchirwadziwa muchida kuona chiremba kunobude mari. Saka ndati takupe next date redu musi wa 16 munonga mwahora ere? Andizi kuti nanga tahora ere mari yacho kuti mari mwedzi wapera ke? Aisi kuya madate atafana kunga andinotenga nyango ndorwara ndikagara kumba ndichiziva zvirikwadza pakati muda ndisamangara ere ndochipondora chete Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira ndochipondora chete ndinopika nchataura chokwadi chizere pamberi Mambo Salome Mwari ngaandibatsire chigare basi chisenare Ndian Maria Manjongoma taura itizvii nyaya yenyu iri kunzi kudini? Nyaya yangu iri pakuti Tryphine Mucharira wakatora jaketi remwana wangu akasangana pamakota amhari kubva kumausani. Mwana wangu ari kuenda kumausani, iye Tryphine aine murume wake, obva amuti Muzaya ndipe mari yekokora. Muzaya akati handina, akati asaka ndakubatire jaketi. Obva abata jaketi leather jacket akainwazi Pick and Pay kumusana kwaro. Obva atora obva aenda naro kumba. Kuti chamangwana kuseni Muzaya wakaenda nedola. Mbuya dola iyi. Mbuya akati dola ndotenge ndode mari inotenga. Muzaya akati handina. Akati asaka kuti ndino usina Muzaya ndakudini ndabva nejaketi. Zvokunge ndonga kutamba zvazvo ndozvakandonga pa kuitika ndokugara kuzoti rimwe rezuva Tryphine wakamira paseri pekitchen yawo pauti Muzaya B chikazi uya uno. Muzaya wakauya iye wakamira pabuwe pakasvike Muzaya Tryphine wakadzika kwabva aite hagi yekudai yekukochekera maoko makumbo oturudzi kudai ndobva amberi kudai obva ati chibhakira obva adai kuseya pamuromo obva adzika obva abata Muzaya muoko obva apinda naye mukitchen. Muzaya akati chachini zvee chinonditira mbuya opinda mukitchen muya mwaita sekuru wakapuwa mwoyo wembudzi nemapapu nekamwe kanyama akapuwa iri yembudzi obva apuwa nyama mwaita obva adzokera pamba pake wakasvika imweni yacho chinyama chacho obva achigocha paakadza kuda wakabva azive kuti sokunge munhu azwe chini zvipakanwa mazino wakabva atanga kudini kubvisa zvipakanwa zvazvo. Iyi nyama imweni wabika pamoto kuti madeko kuti nyama yeye manje achizoirya manje yepamoto iya mazino akudini akutangisa kurwadza akati pamweni haina kuita umire mangwani ndokubikisa futi nyama iyaiya tozwa nyama haisi kuita. Obva aya kumba obva ata kuti mai ndakapuwe nyama ndisekuru Devi zvakafamba sei akati ava ndi Tryphine wakandaridza kuti auya pano ndobva ndauya ndobva ndapuwe nyama here ndikanoti ndakangozvitira zvokungoti handina kumbokasofunga kuti chii chichada kuzoitika kumberi. Takatogara nguva zvinhu zvakadaro. Rimwe rezuva ndaenda kumba kwemwana wangu kuya ndichita ndikaenda ndoona mwana wangu ndokundakanokorwa tsoka Tryphine Mucharira obva adziisa pachijira chekusvipa obva atora dzikutsona dzikuhombe dzikutsono riyari obva abaya pafundo pacho kudai
obva aturika mudenga mukicheni pamba ipapo. Ini ndochigara, takandogara nguwa yese, makombo angu anochini, makombo angu anochini. Saka takasvika pakuzofamba, tizwa chii chiri kumboitika. Ndokuzozvibata kuzoti no, zvinhu zvese zviri kukonzereka izvi, zvese zviri kuitika izvi. Pane munhu wakamunokota tsoka, ndiani Tryphon Mucharira. Ko jaketi kere tiri kushaya rakatore Tryphon Mucharira pachimwaramu echibva kumausani. Riri pachikazi unaro jaketi rakaturikwa kudai pachipikiri kudai. Riri kutoshanda jaketi iroro. Haana chaanobata mwana. Ringori rombe mukati meupenyu hwake kubudza ngejaketi. Iyo izvikutaura kudai mazino ake ayayana ari kutodonha kudai pamberi pesaba pasina mazino. Akadarika amweni acho kukura kudai, asikarwadzi angori panoma. Anorwadza ati ese akadarika amweni kudai. Ndenyaya yandakaenda nayo. I'll kill you now. Because I'm a soldier. Do you know me? Do you know me? Baba ilikunya kutumbo. Saka ndio wadaita baba. Ndio wana watanga hapo mwa body cha ndio kudai. Murumo wako ulikuwa baba na rasta. Asi murumoto ndianjazi. Anzazi gani? Aru. Ndio uri hapo uri kupadress. Ndio wazi. Makakasi. Hamuna dole. Uto mwili wipo baba. Hamuna dole. Ruto mwili wipo baba. Idoro ilo super. Unedo. Tora imosha isembe. Wapi nani ndoro mno? Nakanga mambata ni kwa gani? Watengera baba ndoro kuti ambaye kudari mwoya nedoro tisiya baba. Azidu. Nyanyo anoiwina. Anoziwo chi. Uri kuya na baba akadhakwa kuti akubatsire nyaya muri kuya kwamadini kutongana muri mabwenyu. Handiri kuzviona futi zvinhu zvakadaro izvi. Saka nyaya yenyu tainzwa imwe tochizwa kuti tode madaira itai adaire tisu tichizwa kuti majaketi munotora isa nyama dzengu dziri dzinodambura mazino, tsoka uchinokora chidiri muchiroya atete chii chiri kuitika daira iti. Ini pane zvese zvaataura Maria hapana chimwe chandinoziva. Chekutanga chemwana wawo ndurekuti ndiabvunze kuti Maria B unoziya ere babake? B unodai akarya mutupo wake odonha mazino. Gore rapera paseri akanetsana nazvo ekomabheni eiti ndi dumuro yamwana kuti mwana adonhe mazino. Ai Maria gore nerwane ini endumuro yamwana kuti adonhe mazino. Ndoja ndokwambia mwana wayo unoaziya ere babake? Mwana wake unodai akarya mutupo wake.
Ngora pasel wakana sana hena amwena. Akani sana hebu mata. Ngora ne rwani ni. Jackie. Ye mwana wacho uri. Yeah, jaga tandizi. Aturi mwana wacho uri. Wafada yasvika ini ndabva ndiri kubasa. Kutsoka roruzuru nokora tsoka ruchikanga mupana. Chii, zvauizvi. Tandizi. Saka zvese zvataurwa nditete hapana choruzi. Hapana chendinoziva. Pamusoro ichangamira. Uyu wapungoro iyo. Ngaite tune murugo. Ngabatire. Aiwa. Ngapure. Ngaisamutuma. Kana wapungoro ipamberi pamambo. Chipangidza mambo kuti ndapumwa. Ita. Mfuko wacho utendeseri kuna mambo. Andizindo. Ngozi mangwana unodozoramba. Saka itora chiro pari po. Utsu kana chi. Wochiti mambo wenda kumwa. Ngaende iyi. Kute masisa. Mambo wenda kungoro iyi. Ya. Ya chi. Chidaira hapo so. Watopumwa. Ende uroi hwako hwashata unoti mazina adonhi munechipambo. Ende yinge ichangamira. Muroi mwana. Muroi tabora. Nyaya haisiyana hasi bhai. Nyaya is taking a new twist. Nyaya yakauya last week. Nyaya iyo iyi inyaya yakabudira muno. Uyu ndiye wakauya achimangarira tete. Amangarira tete akaba bhutsu dzemuroora. Muroora achita kuti tete akaba bhutsu dzangu apa bhutsu dzangu kwako gara nadzomba kwawo. Agara nadzomba kwawo zodzoka nadzo after some months here zozodini. Tikaitonga tikatopedza tete tikatoabata nenyaya yawa. Yekuba bhutsu tikatoata kuti next time mukazviita tomuendesa kumapurisa. But tete tabata nenyaya akabva atanga kuti muroora uyu muroyi. Tikati iyoyo hatibatanidzi neyamangarwa kuti mwada mangaraiwo yani vamangarwa yawo ndo iripo nhasi yachiuyawo manje uchimangarira chimuroora manje kuti iwo muroora iwo wakaroya mwana wangu wakaba jaketi ukamuroya akahambudzi akabva mazino nomuroora uri kutoti nyaya yekubva mazino pamwe wakahya mutumbo ngoti tete uri kutaurwa uye uri pungwa uri kutoti tete muri hure manje ngekuti hamuziviwo baba emwana wani urudye zviro hamusi kudo kuti mwana wenyu azive baba ake nemutupo wake nezvekudya nezvekusadya. Onai wakazopuwa mbudzi baba acho achiyera mbudzi manje. Wati dairai kuti baba mwana wenyu unoziva baba ake. Baba ake unoziva, mutupo wake unoziva. Unoziva mutupo wacho pamwe nembudzi. Isigauke. Sigauke ndobudzi. Alright, anoziva baba ake mutupo imbwa. Saka makamupa nyama yembwa. Imwimwe muruti takapuwa chi mbudzi iyo iri mbwa. Ndizvo. Uyu wataura uyu waraurura uyu muroiga. Bazora watotaura kare pachimurora kuti imwimwe nyaya muri kutaura munhu wakadya mutupo. Saka tatsvaka mutupo wacho tiri kuona kuti mutupo wemwana imbwa. Saka takuwirirana nestatement rake rekuti uyu wakaiswa imbwa. Bozi watoti munhu wakadya uri kutoreurura kuti munhu wakadya mutupo. Imwe mauti wakapuwa yanga yakaita kunge yambudzi. Saka matozvizoti wakadya imbwa. Sinzi baba acho ere Sigauke. Inoti ngazoziva here chifu kuti hai iye apa wakadaizirwa mbudzi. Anditi vapuwa imbwa. Iye wozopuwa imbwa. Tikachazviziva here kuti hai akapuwa imbwa. Haoni kutsuka weroti uyu hapana wakazozviziva zvekuti yapuwa imbwa. Wakandofunga kuti mapapu nyaya yenyu manje ka word of mouth against another word of mouth inonetsa kuti tiitonge muno. Iri kuda kunga patori nashe musoro.
panotoda kunga pachitodaidzwe kuti mufambi nyaya kuti tinoswera muno uyo achiti muchiti uri muroi uye achiti handiroi. Isusu kuti timuti uri muroi hatinawo mafekisi akakwana ekuti timuti uri muroi, hatigoni futi kuti timuti haasi muroi. Munoti udini napo ipapo? Zvakanaka, nganga ndiye tinoda kachiprofiti chacho. Mari iripo Tinotsvaga mari ndiye tinotsvaga. Taitoti zvinhu zvatozigaga mupurisa kuti uripo. Ngati tondosiya zvikwereti zviri. Panapa taneta nganga tichatodiba kuuya kweseka. Hamusi kubhadhara. Imwe mwauya nyaya yenyu imimi. Takataura last week kuti nyaya yenyu muri kuiona iro tichada kufamba. Hatizotaura ine last week. Saka muri kugadzirire. Hatisani ndavhura. Saka dai mwakamira nenyaya. Mwouya nenyaya yenyu mwadini? Mwahora. Because isusu nyaya dziri munomu dziri kuramba dzichitenderera. Ndobe munozozwa kuti nyaya dzemunomu hadziperi. Handiri ndinotadza kupedza. Imwe mwanhu wacho ndii munotadza kuita kuti nyaya dzenyu dziperi. Hapana pemunouya kudare kwamambo muchiuya nenyaya yekupumha noroi musina mari yekufamba. Pozini handisi muprofita, handisi nganga, handishoperi baini. Ende kana dai munyari nounoshopera uri muno kana muprofita, haaiti mahara ba. Bozi ndio inonga iri nzira yake yerarama. Saka muri kuti kudini imimi? Ndiri kuti hai kukumbira dai kuti hai azviitire kuti munhu wacho ouya munomu handiti tese tiri panditi mari yacho inenge ndozi ini hafu iye Tryphene hafu kuti tibhadhere munhu wacho nanga aruna handizvo. Kana munhu wacho auye munomu pamberi pedare zvichizoonekwa kuzi inini ndinotadza here kuunze mari yacho inenge yataurwa ngemuprofiti. Tryphene unotadza here kuunza mari yacho inenge yataurwa ngemuprofiti. Kuti apa tinokuona chokwadi. Unotorwa kumba kwake vane maflat charges. Hangonotorwa zvichiwaiwaiwoyo tongosvika kwakuzotanga kuakati 400 auya tozodini kuti chingondira 300 kuti kushinga kuti mutumhe munhu pamberi pedare resinagara kushinga mbuya aya haachakudi kwende kumba kwaone nyaya yemutinza tosimukai mugadzire dzinofanira kuti zviitwe mashinga tifana apa bhutsu hamuchina futi Unotokumbira busu. Kumbira kwa mambo, andikumbira yatorwa. Ndokumbira kwa mambo, kwa ndiri mwana wenyu. Kuna bhutsu ba. Imimi ndakataura iri ndaidzidzo katagara tichitaura hadare wamwe mutori munomunga. Musaunza nyaya dzoroi. Muchipumhana uroi musina mari. Mune nganga dziri kutoya nemaprofita ari kuuya kubvunza zvikwereti zvavo. Kwendiri anhu acho mwazwa mamhepo ari mushango wenyu mwazwa kuti uyo wabatwa uyo wapotswa uyo wada hamuchadzoki. Nganga dzichadzoti ndakaitira basa reanhu enyu akanga ari panapa nemaprofita iyo zvizvi kune maoutstanding ari kusvika hati kuma $500 mari dzakazinwa vanhu tinobhadhara zvomuri kutaura izvizvi. Apa mauya unyangwira yakaona futi handichabvumi izvozvizvi. Imwe mamboya sei nyaya ndakamutaurira imwe kuti maakuya zai kuti nyaya yenyu hatiisorovi muno michipera inenge ichida chimusoro kana kuti kufamba ndakamutaurira. Saka imwe mumbori nemari chifu makati hanzi musi wa2 munofanira kunge mechiuya eidha hamuna mari kandi munoya mari. Saka ini ndakatsvaga chini mari makanga mataura kuti hai uyai nemari hafu yembudzi yenyu yamaka 25 ndaya ne20 ndatsvaga sendahora ndakataura kuti musi wa2 nasendahora mukati mondouya takataura yanga iri chikwereti chetakakutongai kwete mauya nenyaya yenyu imimi nyaya yenyu muda kupinza nyaya yenyu mudare musina onai imimi makasungiswa last time maba ikamubata nemhosva yekubata kati handichamboendesi mumapurisa asi munhu akaba bhutsu ndosaka abo yenyu manje mune nyaya yekubirara bhutsu tamubata nemhosva yebhutsu ndoyendakamuripisa imwimwe mukati ndinozouya nebhalansi yacho ndadi ndahora ndikati right imimi wenda mari yechikwereti chenyu chedare munayo kana kuti hamuna kudare munofanira kuti muuye kudaira nyaya yani iripo yemuri kuda kudini kumangara tinotaura nyaya kuti muri kuuya kubhadhara. Saka iyi nyaya futi tikatotarisa ndima mwangarenyi saka muri kuti matumwa ndimambo kumangara nyaya ana utumwa ndimambo makadiumira ana utumwa ndimambo kumangara nyaya zvakazi musi wa2 munofanira kunge muri pano handidi
muchiuya nemari yangu yekutaura iyo yemusi wature ndakati munoda kuti munge muchiuya ndeyekuuya kotaura kuti mwakati handizivi kuti tinohora rei ndikati asi kudari handina mudaidzira nyaya yekumangarira iyi inyaya yenyu yemakazotoitawo kuseri kwangu saka musadzisakanisa nyaya ndakati munouya ngeyekutouya kuti mutaura kuti ndahora kana kuti handisati muine chikwereti chedare wedha mari yacho unayo kana hauna unofanira kuuya uchitaura kuti changamiri mari handisati ndaiona ukati une chikwereti hauna kubhadhara woregedza kuuya imhosva saka ndakati munofanira kuti muuye muchititaura kuti mari yaita kana kuti chi haisati inini ndo nyaya iripo iyoyo hatisati tatodiva taiita mabva mwapinza yani yenyu saka chiziva kuti yemuri kutopinza futi imwe ndisati ndataura nemumba todombopedza yenyu yekuroyana manje iyi ndotizotanga yangu yechikwereti changu iripo handina kuzoda mutangira mune nyaya ngani 2 yangu yekudare neyenyu yemwawe yaumangara yenyu yemwawe yaumangara ndoye ndakataura kuti munaona kuti nyaya dzenyu dzouroidzi hadzipereri muno panoda kuzofamba kana muri kuda kuti nyaya yenyu iende mberi chibvai mwapa zita renyu kuna mupurisa zvibva zvanyorwa nyaya yenyu kuti muri kuda kusungisei muroora inini pemakazomhangara kusungisa muroora handinakona ndikutoshandiswa kuzwa apa pakuti kesi iyo inyowani yakatopinda ndikati akazotomangara zvikanzi saka muda kuchiti tiite sei ndozvonanga ndechiti hai iyo zvasandane mari yekuti tiende kun'anga hazviiti ere kuti muprofiti wacho ouya munomudari handiti tinonga tichishayana ere mari yacho kuti inini hafu uyo wati hafu ere pamusoro ichangamiri mai nyaya yemwapinze pamberi pamari yekupumhe munhu inyehu ndosaka mwaitwa mupfumo gata remunoda iro rero munotosiye mari kuna mambo mazwa yemunozotora mwapembera uyo abatwa haasi kuti mambo haatauri nyaya yekun'anga basi kuti man'anga inode mari because mwaende kotaure zviro zvisikaiti pamberi pamambo kuti uyo muroyi saka munoda kusiye mari yegata yemunoti mambo shuwa uyo uri kobatwa yemunosiye mupurisa kubuda naye muchabuda nemupurisa saka haiti zvaanotaura zvazvo kuti mambo daidzai munhu mupurisa unoda kufamba ende unohambe kwende penguva inei panodi motika inomuperekedza kumhanye kotore munhu wacho saka inode homwe asi panyaya yanga iri kutogadziriswa nemambo iri nane neimwatanga imwatotangire pamberi pamambo yacho haingadzwi futi manje ndochenoshatira iroroi Yes, kuti mari handina mambo anotaziva mochizero nyaya yatakamboiradza yamangare mamambo ikasipayawo muroi maakuzoramba futi mambo haapedzi nyaya handiti mambo haapedzi nyaya inini ndati nhasi handina mari nyaya ndakamudaidza yendakati munouya imwe inyaya yechikwereti changu chemhosva yekuba bhutsu yendakati handichakusungisii ngekuti chi uyu wakazondoti nditete hazvina mhosva ndinoda kuti mutenge bhutsu dzangu mukatenga ndikati asiwo mudare munoda kubata munochiripe mbudzi ngekuti hamufanira kuite zvemwakaita zvokuti bhutsu idzodzo mwakanyepoti mwaifanira kudai mwakadziendesa kwasabhuku hamuzi kudziendesa kwasabhuku bai mwabatire munhu kuti mabatire kuti muroyi mwautore bhutsu dzake bva mwaenda kwabva dzaendwa dzogarwa nadzo kumba kwenyu muchiti ndaida kuzomangara izvozvo hazviitwe zvomwakaita hatizvizi dzikatokondemwa handakabva tadziti ngadziraswe ndikamuripisa ndiyo nyaya ndakati muvi iyi yemauya iyi inini handisi ndoketi iri perakaitwa akairi perakavhurwa nasitori pova ndinotoshamiswa yarutaura kuti pane new gesi ndotoona kudaidza ndotobvunza kuti akazotomangara kazi akamangara kushinga kumedze shakataka saka imwe imbotaura muri kuda kuti tiite sei inini ndandikumbira kuti nhasi ana mari asandahora walaiti kuinosenza vakazotaura futi izvi ehe asandahora takazvire nemupurisa munouya musi wa2
kunyaya yenyu. Saka idakuya. Mupurisa wakamuti uya musina kumangara. Takamangara nyaya nditi. Makamangarirei muchizoti hamuna mari. Already mwaida kuya musi wako. Wakupinda. Ndabanga wakupinda. Topota chimbo yo hauna yo yabanga una mbwa iri mboko. Unoya nembwa mwese muyai nembwa bana. Zviri hu amwacho chimbo sakadzira so. Mbuya ona nyaya dzika zvinotipedzera nguwa. Tine zvimwe zvirongwa zvetinazvo nene. Musaita zviro zvokuya kuita mujakuja kuya kuita kuti amwe Sunday amuna musina zvokuita ba. Musanakirwa nekumuchiya kwamamboka bvunzanai muri kwemuri kuti zvinofamba sei, ndinodii, kwakadii, ndodii. Haiwa ungofunga uda kufikisana. Otherwise nyaya yenyu zvemuri kutaura ka nyaya iripo panapa ka haitombodi kuuya kwamambo panyaya yenyu. Mafacts enyu amwacho now they are vague, and as much as they are vague, we cannot reach head or tail of your story. The long and short of it haibudi kunze kwekunga patoendwa kumuprofita kana kuti nganga. Ndakamutaura kuti nyaya yenyu kuti muri domangara munomangara. Hamuipinzi pane nyaya yekuti mamhangarirwa baimwe mochipinzawo nyaya yenyu. Muchizoda kupinza nyaya yenyu munoya muchidi muchimhanga. Ina anoziva kuti makabva matomhangana. Saka matomhangana nyaya yenyu yatopinda. Mabuti hatina mari. Statement yemwaitaura yekuti handisati ndahora kuhighlight ndo yemuri kuuya muchitaura. Saka tikamupa next date ndo zvemunondoya muchitaura. Tichapedzisira taenda kuhighlight manje. Nyaya yenyu ichaperera kuhighlight. Murudire kuti donza kweso. Musadena. Muchirungu anoti never start something which will never stop. Makutenderedza vhiri iyo zvirakumhanya. Kuribata nemaoko udorimisa kudai maoko akutsvarisha asi dai mwakangorisiya. Matoo nemhosva imwe. Tautosunga imwe. Yes, Dino. Ndingatoona atsvagira kare. Zvingatoitapo iwo une mudumbu ndiwo unorware kudziwo. Angatopedza nguwa yacho ngaaende otsvake mari. Nyaya yoida iyo kai achazviudira. Nekuti nhasi uno kuti apindure pasina chimangariro chaamangara munoitire. Siyai iwo kuti iri kuapisa hatito ari kuti ane mwana wakaroiwa. Iyo hacho wakaroiwa. Saka ngauye akakwana kuti ione kuita. Mbuya awo. Mukaite nyaya dzekuite magiraji muchiunze kwamambo. Maswa kuti ndakazobatwa ngemhosva yekuti ndakabe bhufu. Saka ndako kuti muri kundiroya ndikufikise. Kunoku munopedze mari. Maswa inyaya yemwaifanira kunga mwakagara kumba nokutaura mambo. Saka nyaya yemwatotanga iyi yekube bhusi iri nani? Maswa Iyada abereki yemunhu. yes. Yekube bhusu itori nani? Taure pamberi pamambo kuti wakandipe nyama. Wakape mwana wangu nyama mazino akazotora jaketi rakatoturikwa mwana wacho rotoshandiswa pajaketi. Imwe mwana ukorwe tsoka makaenda kun'anga. Ukamutaura kuti nditrifini. Ing'anga yemutaure zita. Yakataura kudaro. Ndakambomutaurira kuti munowacha muAfrican movie stereki. Mutoziya ndichimutaura kuti nyaya dzemuri kutaura idzi ngedzemaAfrican movie mumaTV. Musauya nadzo nyaya idzi dzokudare kuno because hadzinonetsa kuzodziproof. So I thought kuti makadzidza pendakamutaurira. Mauya futi nemaAfrican movie enyaya futi. Ndo honai kuita ari manje. Na oko chuku anani. Akagara mundiani uyu. Nditozvitoita. Uyu uri panobvunzwa mutapo uri pakati ndiani? Uri pakati ndiani? Seguro. Handazi yawo.
Amusiona madeni mako. Aka madeni mako. Amuni mudibele. Amusa kuti. Wote saraja mnambia kuti dai makatenda pesi ya mambo mwaibasa. Ndakataurira last week imwe asiwo tiri kubva tiri kutsoka kana pane zviripo zvichabuda munhu apatiki asati aone kwanza ngoti wakabva akatoroona chikudikana paimari apa kana munhu atomangaraka kuti wato wakatseya isusu zviri kugwacha zvichazobuda aine kun'anga but taitei nhasi taitei mwana wacho wakaroiwa mazino urutadzofamba ngemazino unofamba nerurimi ndati tabva kwakasiyana ini ndabva kubasa mwana unofanirwa muna last time was president makati mwana ndamusika ndiko kwakasiyana nasi mweya kumangara muchimirire mwana wacho dabari apana pandakaya pana last time ndakati mwana asikumba wangati kwamusanteri umweni wacho wainga ainaye ndiwo akatorwa nemvura ana kufa akazobatwa wangati kwamusanteri ndofunga ndakaitaura nyaya iri mbuya mwana wakakuri kubva mazino une makore mangani une 20 ngo 1990 saka muri kutaura kuti imwimwi mudare rineri munomirire mwana waane 20 something years uye kumangara kuti mazina ngwana maiyo nejaketi zokutaurira here kuti dzakatoka ari wakatoka mwana wawakatora mukomana kutora bhuti dzambiri ari apa instruction kuti ndatobhiziza asi mwana akatora ndii ndakatora bhuzi mwana ndiye akagwada kudai echotora mbudzi dzangu pasi mwana vakabvunza kuti bhutsi dzingedzani mai maenda ichodaira zvikati bhutsi idzingedzani zvikati idzingedzani zvikadzingedza mai kumaita deni ndikatitora bhuzi echovha atora echovha vanhu vana mari vamwapo yaapati vanhu mwana pamusoro tete ndosuka mwende kotsvaga mari yes andine muri kusedzeko alight ende motsvaga mari plus mataurirwa kuti don't hit kuti kuripota kutaura kwamuri kuita you hit this muroro tunyaya zvinyaya zvomutaura hazvisi worth mundizwa saka mubva muno muende kuti kotsvaga mari izvenanga zvinodhura 400 500 zvemabhuzi zvatarasarombeka zvemakatenda zvemabhuzi apo apa ndepane moto aitosungai mutsvage mari pane moto munotenderwa he kuzoona uya kuti mwari mukafunge zano ramambo rayari makambopuwa yari munotenderwa kuti kuuya moti mambo we muroro wacho unotenda usatenda unoziva nyaya yaoaazvaira nyaya uyu muroora yauya last time muroora atorerwa bhutsu awagara nadzo takati muroora are you suspecting any foul play kuti tetako akatora bhutsu kudo kudini kukushandira muroora akati andifundi wangwara hazude kupumha tete uyo asi tete akasvinga ipapo ndopendakati nyanyika ihombe haidi kupfekedzera pane yamangara muroora mwada munoita yani ndo yaakaita ndo iripo ndo yabva yaramba nekusuka saka zvinoita kunga tiri kufevhe ndandinoti amangara pamwe ana baba mwemwe akadzika anonokofunga mwemwe abva nababa mwemwe anesakire mari oti mwana wangu ndakabira pano munokoshedzera sabutape kuti hemwayo kumangara pamwe wayo ana baba ndiri kuzvishona munani wemwaya naye panyaya yenyu pano mwaya naye musazorewo madare mwega dai nemumwe munhu waataura kuti ndiri kuende kudare kopume munhu adzorwa angadai zamwendi siyanai nazvo
Ani ndo dzingataura kuti muchiuya mumatareka bvunzanyai kuti dzinoda kuenda udare. Amwe anomuta kuti mwadini kutaurirana nyaya yenyu iyi kai. Imimi chiri nyaya munetsa chiri Muroro. Chichirurwara pemurwa kudini handi kufamba goti munochifamba mune nyaya ndakamutaurira. Onai zvimwe zviro zvacho munambogara pasi mune mwiri muhombe, pamwe pacho munofamba, pamwe mune BP. Ndakamubvunza futi kuti uyu Muroro wenyu muri kuti muroi zvikazoramba kubuda. Handizomubvunza muchizviziva here kana kuti muna mamboitawo unga zvaitawo yakasupa. Handizomubvunza kuti muri kuwanza mamuvi, tikazozvidaidza pakabuda unochidaidzwa zvochibuda kuti haroiba munodii, pamwe mozotobuda imwimwi. Ndiri kutoseka kuti munoenda kun'anga inobatani mai tikaseka muno. Hino izvozvizvi zvezvaita kudai muroi ndiani? Muroi ndiani? Watorerwe bhutsu ndiani? Zvigadzirise izvi muchidini macho? Waane nyaya ndiani? Wauya nenyaya ndiani? Ende izvozvi une nyaya ndiani? Dzimwe nyaya tauriranai. Ende munaita anhu akuru emumavillages emunogara, makanzela. Musashora ba makanzela, amwe madhara, dzimwe chembere dzedzi. Taurai kuti anhu woye ndine dambudziko nemuroro wangu rakati. Nyaya dzemuri kuitirana nhasi idzi mukatarisa mubhaibheri kuita kuti amwe amendu uchechi kubva mazuva ano hadzirimo idzi. Musakungwati muri kuita zvitsva. Zvine masolution zviro zvemuri kuitirana. Hapeno kagiraji mune kagiraji kenyu. Nyaya dzemuri kutaura dzoti wakatore jaketi wakazomuhaga, jaketi akazoya nedhora akazoramba mwana wangu hachatosenzi. Wakadzidzei mwana wenyu? Une kosi yenyu? Saka mwaida kuti agare zvakanaka erudofo. Osa zvimwe zvinhu zvachoka handi kuroiwa ba zvemungafunga kuti uroi. Dai muri kuti ndidhokta asi uri vashaya kana nekuite kiriniki kana kudai, kana kuti wakaita akaundi wakaidzidza zvakati asi urudini, kana kuti ndibhiridha asi urutadzokwaka kana toilet. Hana hakuna munhu usina chaanoziva unoita anything chinomuraramisa. Saka muri kuona kuti panyika pano pana arombo akawanda kupinda apfumi, ngekuti anhu akawanda haanawo futa kundowanda nhamba asi haana chigura. Imbeya zhinji dziya. Saka nyaya yenyu iyi murude kuenda nayo mberi. Murume wacho umboripi wemuroro handiti hangazivawo. Ari kusumuke kumbayo wakarore mukadziwo aripo iwo tetowe kumirira amonore pane chiro chiri kumbayo chinofanira kugara. Uyu wazoya nababa nesupa. Aya asina kukwana aya wakarorawo wacho uyu. Kutaura kuti pamumba kwawo muroro haatomuriba. Ndozvo zvaifanira kutoona pamubvunzo kumabvunza kuti tiende mberi. Kusayotodanana haatodini. Saka aifanira kuigadzirire kumbayo. Haisi yekudare ba. Ndozvendoti kudare kunoku kune dai mwamboya chete hambere mwamauya. Kunoku kunoya nyaya dzekuroyana chaidzo pachifanu. Ndo nyaya dzekushaya basa. Haumangariri munhu udare kuti ndakaroiwa kozi chii chiri kunetsa kuti ndakanyore maCV akawanda. Hapana nekudairwa baba urungisire mhepo hazvienderwi kuhamba. Chakadai wakatore jani uyu wakazorya nyama akabva azvipa mazino zvakazodai. Hadzisi nyaya dzinoda kuuya kuno, dzinopedza nguva. Ende pamwe pacho tozoita ungati tinoziva zvetiri kuita. Right, fine, mwati muda kuti tiendere naye mberi, tinoenda naye, isusu hatina problem. Next date redu musi wa 16. Musi wa 16 wacho. Mauchema. Ndurwadziwa. Nei. Nemakumbo.
kuhosipitari mwakamboenda ere kana kwamutambara kana kwabirira hazvisi kusenza mukaona munhu akuya munomudarika hakusi kuti basi musachemaba hatizozivi kuti tomubatsira sei ichikiri ishungu iri musadaro ndorwadziwa ndazvizwa but imwimwe munoziva kuti kana munyari kuhospital muchirwadziwa muchida kuona chiremba kunobude mari ndiye ndazvindavati handisati ndaora ndataura saka ndati taakupe next date redu musi wa 16 munonga mwahora here handizivi kuti nanga tahora here mari yacho imari yemwedzi wapera kai haisi kuuya madheti ati afana kunga andinotenga nyango ndorwara ndikagara kumba ndichiziva zvirikwadza pakati mukuda ndisamangara here mbuya pamusoro iyi muna abereki here achipomwe babangu akafa mai ariyo kuna ana atete atina ana mukoma ana mukoma chana ana mai nina ana andibatikira umweni wacho utoripo maimbosheya nawo ndinoda kukudzoserai paadvhaisi yamuchape munozwa here mwiri kuchema hakumusununguri panyaya yemwataura ndimwe munotoisunungura mwega saka tiri kumupa advhaisi yekuti mwaimbotaura nehama mwaimbogara pasi nehama moti ndidzo dzendakaende koopara pamberi pamavo ndakaende koopumhemuroora plasi mwati umweni uri pano tabvunza payata kuti pana baba here aizoite kuramba kana auye kuteerera kana auye kuzwa tochabvunze mwana tokwete pane mwana ngei saka mwati hapana saka nhasi mwauri pai pano ndiri kuona uri muno ndatarisa pasuke muri muori apo ndatarisa wari apo ndoti hanzadzi yangu iri munosi mwana wamainini uyo ari apo mwakataurira here nyaya iyi ndakataurira akanditi hanzi atete akanditi hanzi atete ndichauye kumba handiti ari kuihanzadzi yatete ende mberi akanditi kwadzi aiti ndichauya kumba handiti iwe ana mukoma ndichauya kumba ndobva ndagara tobva tauya kumba kuyakuya ana mukoma muri papi shuya yaizotidini tigadziseni nyaya totaita sei ana mukoma yaachaoneka kuchina uchauya ana mukoma ana mukoma ana nahwana achaoneka chinyararaita zvizwa hanzani zita ndiani Moses Machongoma. wanga undori muno zvekubvebetatanga chikomenda tibatsirwawo nabesa ratangwa apa haunawo ere maunopfekedzera ukadaidai kuti zvirembe ona ari kuchema ari isu tamungoti kuchema kwaari kuita ishungudzo kuti nyaya yangu yatadze kufambe kwenda hino azi makumbo endakaroiwa ndemuroro saka ndati nyaya yekuroyana hatiipedzi muno inofambwa ende ndo ana akadzi ari kuroya atete Pamusori dare na mtapina na maboni ese madhodha ari muno naana mai ari muno. Naurwa iyi wedu mukunda wakandifunda ndogare kure naye achitaure nhaurwa yake kuti mukoma andina kugwinya. Ndakamuti inini mukunda ndiri kubasa, zvandiri kubasa ndichauya. Pandinouya tozoone kuti chaita kuti iwo urware chiinyi. Chinguwana ndakagara ndiri kubasa kwekwe ndochozodzokera ndavo pamhatso. Ndati gare mazuva mairi matatu. Ndo pakazouye wedu mukadzi echibve kumhatso kwemunin'ina. Echiye kumhatso kwangu chiti ndauya uno bamukuru chikonzo chandiunza uno ngechekuti kumba iyo akuchazi kumira zvakanaka atete asvike pamhatso achinditorere bhutsu achinditi uri muroyi. Ndikati ndazvizwa mukadzi chimbogara ndimirire kuzwe kuti soko rinobve rinoti kudini ndofona. Ndakataura neyangu akadzi ndichauya tiri pamwe kuti tihambe tionesane kana zvazoita ndione kuti toite plani ipi. Ndiri panguva iyoyo atete akadzoka futi kumuroora echiti uchiri kuitei pano iwo uri kutiroya. Chinguva chimwe ndakagara ndati saka nyaya inini kuti ndichaihendera ndiri sazvandiri inini haichaiti. Ndakabva ndati kune muroora wakauya kwendikati bamukuru ndoti ndikati mai mwana nyaya yamauya nayo iyi inini zvakuita sekunga iwewe nemwamuna wako naatete munoufakazi hwemunoziya huri kunze hwendisikadi inini hwendisikazii. Saka nyaya iyiwo kuti ibatsirike enda nayo kwamambo. Mambo ndio anogona kutibatsira kuti abudisewo huri pokuti mwamuna wako iwewe naatete ane chokwadere chiri kutaurika chikuzi iwe uri chii uri muroyi. Ndakabva ndagara pamhatso pangu. Muroora wakabva uya uno mukadzi uri kuye kumakara nyaya yake yekutanga yebhutsu. Ndo pandakazoka chiziva nyaya yadzichinyere next dare nyaya yayo kuti atete ataure chokwadi chekuti for sure ndiri kwadini ndiri kwaroya.
ndikati aurede zvakanaka ndozondozwa ndochobva ndatogara. Zuro ndiri kubve kubasa ndakasvika zviguma pasti 3 ndasvika ndakabva ndazwa kuti nyaya yedini iri yokudare. Hapana wakanditaurira kuti nyaya iripi iri uno kudare kuzwa ngaanhu ngenzee dzangu. Ndochoti inini sezvo nyaya iyi yakabva iri mumaoko mwangu pakutanga namai nini yangu kusvika pezvaari nhasi, handitadzi kuti ndiende kudare kwamambo kuti ndiende kozwa kuti nyaya iyi yapari, because zvinhu zvandirongoite kuzwa ngemaungira handisi kuziva kuti izvi iri here ngezvemene kana kuti kudini. Pendasvika pano mupurisa wamambo andibvunze kuti ari pari anhu ari kuteera, ndikati handizii, ini ndandouyawo ndazwa zvemakwai. Saka nyaya iyi inini pakati payo handina chakazara kweiri kana kuida ire kana kuizwise kuti zviri kubva ngepi. Kuti unase kutoizwirawo pano zvemabhachi handitozvizii kutangira pano Mutape. Alright, fine. Waizwa nyaya iripo ngekuti titawapo mhamuroora uyu zvakadai saka tatoti nyaya iyi hatigoni kuipedza tichitaura, hatinodoka richitanga rimwe richipera parodofamba. Saka varoti inini ndosanza handina mari zvakadai kerida pamba itaka mari taiona kuti zvofambwa kana nhasi mupurisa utoripo yobuda mari dzacho mofamba. Anza yodini youya toziya. Iwe wauduziya uyu? Kuziya ndingakuda Mutape. Asi mari handina ngeni mari handina Mutape. Chendisingandicho mari ngechekuti Mutape dai ndandiri baba. Dai ndataurirwa ndichiri kumasure kuziva kwetiri kuenda kune soko rinoti. Saka ndandoritangirawo pano. Kwamambo weda wamangara ndiwe, weda wamhangariro unotakurwa mari. Because nyaya iri kuendwa kwamambo musafunga kuti mukabva mumba kwenyu muchiti takawina ndimi munoenda kowina ba. Dai mwakawina nyaya yakawinwa haindodari. Waona nyaya ichendodari irude koonekwe unowina. Mutape ndaikumbira tisapere nguwa ipai atete yacho kuti hezvo makabva musina kutaura mukoma hino chitaurirana ina ana mukoma kuti ndo nyaya ndanini kutuma adotuma asi nipe mira chamani nipe ndado kubvunza unoi kudare nani handabvumwe nemukadzi wenyu muri mati muri musire uyo ndianonyu saka murisiya munini wanyu sei asika kudare kwapo kutore mwana wemunhu musiyana kudare munini wanyu asikawo. Inini pachaizvo zvangu ndiradziemere pakuti maini akasvenge mumaoko mwangu inini ndichaona dambudziko rawo kusvika tazoti saka maini dambudziko renyu kuti risorovhike ngariende kwani? Kwamambo. Zviri kuitika iyo nemwamuna wawo nemugariro kumhatso kwavo kuita, asi changu ini chinana chido ngechekuda kubatsira mainini kuti anga ane gwara rakadini rakanaka, ngekuti ese hapana waindibudira pachena, nhese anga ari kuti urino kwake urino kwake. Dai akandibudira pachena pamwe tiri pamwe tichionesane musoro pari pamwe chete. Ndombomudaira baba sekumapira ari kumufonera here mukati mimi atete nini ndiri kuyeye kumbayo mukandipa nedheti ndakanaka dheti rero kwana ndobva ndaenda ine kumuroora ruchi2 sekumapira asvika pano here akandibadza uya tiungane tizwa dheta sei ngenyaya handi imi mwati damutadai foni hamuna kuuya ndikati saka anhu ati anoti zizi imi ndimi ana mukoma ndimi masara ngoni mwedisisa hamuna ana mukoma atibadana mainini alright ini ndiri kurwadziwa handidi kuya kuno kudaro kurwadziwa saka mwakandona ndauya kuno kurwadziwa ngoni ndakamutaurira mukandipa dheti ndiri kuya atete togara pasi tironge handiti hamuna kuuya ndoda kumufonera foni hamuchadairi handiti. Alright, fine. Iyo ya personal futhi zazi kumba inini chiendai kumba mutsvaga mari musanyauya mutaura nyaya kunozikwa munozama hatisude mari yekualaidi ba munotengesa huku munotengesa kana bhinzi kana chibage kana mbudzi yekualaidi youya yayani yenyu muchizoichengeta musanyanya kutimisa isusu kuti pinze mutsetse hatiseedzi kualaidi ba isusu isusu toda kuti mwaya nenyaya kuno mwaya nemari yemuno wamwana anyway kwete yekualaidi ba nhango dzirudo kufamba dzidini dare rese ritoti munomo rese raida kutozwawo nyaya idzodzo pana ane nyaya dzakafanana nedzenyu aida kutoonoti nyaya iyi inosorovhwa sei asi yaita dead end isati yatombotanga. Chaenda kotimisa inyaya yekuti zvendakataura hamuteereri pakuti uyai nemari iyoyo hamupi inini handiidi imari inodiwa nemunhu unenge achizotiburitsira chobadi pai pachena
mupurisa ndiyo unonga achida mari yake yekufamba. Nekwemuri kuenda kune munhu wacho unenge achida kuti isusu tine yedu yedare yemunonga muchida kuti musiye muno yekuti nyaya yenyu yaitwa yazopera. Todini? Hangu hapana. Yomupurisa munayo. Hapana. Yekusiya muno mudare yekupuma munhu kwete kumwaita. Hapana. Yekuenda kumuprofita kwacho. Hapana. Vanhu vari muno mudare izwai nyaya dzemuno yanadzo kuno. Musajaira kuti ndakwenda kwamambo kunga uri kuenda kutoilet. Uchiuya kuno unopinda nemudanga. Wenda uri kumhangarirwa kana kuti uri kumangara. Hatidi nyaya dzekuti anhu auya. Ende ari kuperekedza acho musaperekedza anhu kumatare musina mari futi. Mopedzisira mwanguzi ane munhu uyu moti tiri 8 mwese musina mari. Hatina chetinoita muno musina mari because anhu anofambisa nhango dzacho ka. Amwe anhu asiri isusu saka ndati dai ndiri muprofita inini kana nganga ndaiita mari muno ngoti out of 10 cases dzinouya muno 8 dzacho dzode nganga nemaprofita. Chendai motsvaga mari. Next date ritakupai musi wa16. Mune 2 weeks dzekuenda kutsvake zvekutengesa nekuende kuallied kwacho muchienda kuzwa kuti yambobuda nini moya tochovhana. Mukatadza kuchovha nyaya yenyu kusvike kwainofanira kusvika, muroora unomurowe kaunda. Inopedzisira yayenyu. Muroora atone nyaya nemu yekumupumha uro ngoti kumupumha kwamwatoita munofanira kupedza. Munoziva unozi kuchaya kobuda. Node kuchaya nyaya yenyu kusvika yabuda. Mukatadza koiburitsa muroora wakutogona uchichiisumudza imwe muna amwani nyaya yekuti makamupumhe zviro zvemunotadza kudare. Kuti kupumha uroi munhu mudare hachisi chinhu chidiki. Imwe munodare kupumha uroi. Petakamubvunza last week ndakatofunga kuti pachabuda nyaya yekuti makabe bhutsu dzangu. Tiri kuti iwo ngei makadzitora musina kudziendesa kwaSabhu kuti dzadziri dzekubatira. Mukati ndakagara nadzo mumba kwangu. Tikatotaura kuti isusu sedare tichizvitarisa mune zvamwaida kudini kudziita. Asi takazobvunza mumhangari kuti wewe uri kufunge mumhangari akati handina uroi hwendiri kufungiraba. Misikazwa yakatoitani? Tete. Tikati chibhadharai bhutsu dzemuro. Ikabva yapera zvakadini? Zvakanaka. Mukati inini ndine yangu iyoyi. Mukabva maimhangara iyo zvimaimisa. Saka musi wa16 munoda kuuya nemari yekuti paende kofamba. Uyu muri kuti unonga achida kuuyawo nehafu nekudini inyaya dzemunoda kuchiti muone kuti uyu wacho wauyo ngoti iwo wacho wapumwa iwo. Unoda zvichenesa iwo. Saka munoda kuti muchionesana pamwe chete kuti pemunouya next week mobva mafamba zvobuda. Asi chiziyai kuti anza inonga yabuda mukashaya kugutsikana nayo tomboti hazi haro iyo munodini? Handidari munozvizwa pasina dare ba. Muchabuda nekupurisa muchazvizwa muri ikoko muchabuda kuenda kunyanyadzi mwamataurudza haro ipo. Imwe totoona kuti munonga mutori imwimwe. Saka imwe mbuya hemunotitozwa ngedare. Dare kuchita baba yenyu iri kuripirayo kuti soti. Mambo uri kumuvhure kuti wambe saka ndakuti kude kuenda mberi because mafekisi mamwe acho emunoseenzesa apa. They are not tantamount to paramount. They don't hold water. Chances dzekuti unogona kuzi haasi muroiga dziripo dzichizotobuda dzekuzi imwimwe ndimi munonga mutori nezvinova munozozvidini 1 2 akazi haasi muroi munozvitambira here imuri rwadziwa nemakumbo munozvitambira here akazi haroi ndati akazi haroi imwimwe muri kurwara nemakumbo mwana wenyu uri ushaya basa mazino ari kudambuka munogutsikana here neanza iyoyi? Ndiri kuchimutaurira ndiri panosachangamire manje kuti haro iba. Kana madare mimama.
kana ndadaro ani mandoti mozwa namambo sakatodi aro izokusiya motodizivaro inokuti handikutambo areba nyaya yenyu chiuyai toda kuzvizwira pamwe chete pambuno sei sefoti pendandiri kuitira ndepekuti dai mwati hamugutsikani mwaitoziva kuti mwakubatei futi homwe yekuenda futi pai pamwe mukasai kogutsikana futi munobata futi homwe kuenda futi pechingani pechitatu anza yedu inozobuda ine ratio ye2:1 mukaenda nzvimbo nhatu hapatadziba kuita airi anonga aine zvakafanana pamwe vanorasika saka ndoda kuti muzive kuti rwendo rwemwautanga imwe maamuri kugadzirire kuti muchasarira parusabe rusvike Harare pose pose ruchapfuura usvike uBulawayo ende hazvizonakiwa kuti rwendo rwacho mamborutanga mwaita makosti muzosvika pakuti achangamiri ngatichigumira hedu panapa uyu unobva aisimudzire imoba ndinoti saka namubvunza kwekuti muruda kuenda here mukati kuenda ndozvo bo tiziva kuti muri kuchaya kobuda mukandomira chete pekunomirira kuti uyu unobva atotangire imoba tazwisisana munati ndichitaura muchibata manzwi ndakamutaurira futi ratwika muzwiwa muri kutungamidza hasha hazvisina ndaa endai motsvaka mari moya musiwasikiichezati musiwa maine munin'ina wenyana nokumboikomendeiuripiwakanazwisise statement yataura atete pakutanga ati munhu uyu wakanokora tsoka akaise pajira akasungira handirika kutaura kuti zvinhu izvi zvakasungirwa munhu akauya naye pamba akatobatsira here wedu murooro wedu wangu uyo mukadzi akatozviona zvichibviswa pamhatso kana kuti akangozwa chete kumuprofiti akaenda kumuprofiti muprofiti wacho yehega I think dai taigona kutoti auye iyewo magetsi chaiwo goti unobva ataure zita nesene mune nhamba dzechituku pabirth record nePO box haaiti zvekuprofita zvezvakuti pane munhu wakati goti iwo ataura kuti isusu taenda kumuprofita wakataura kuti nditrafinani muprofita wakataura kuti nditrafini muchariro ini ndakambozwa maprofita ndakamboenda mumaprofita asi andaona muprofita unotaure zita nesenemu ndopendakazovataura kuti muri kuwanze zvimuafrican movie musayana zvakuna muprofita unoita izvozvezvo hapeno imwe kuti paine wakamboenda muprofita unobva ataure zita nesenemu ndoziva kuti muprofita unotaura zvinhu zvine maparables like iwewe pamwe ndiwo unozototi handinhingiro handichakati here hakuna muprofita unodaro ndakambozvitaura hazvisina basa hatidi kukudiskarejai nyaya yenyu mwaiunza kudare taunza nyaya kudare tikakudiskarejai zvichaita kuti amwe anhu adimotivhete wozotofunga kuti kuendese nyaya kudare hakudini hakusenzi unokuti nobatsira asi tinoita futi counseling tiri pakubatsira hedu nyaya yacho bhozi taita dzakawanda tichizoona kuti zhinji dzacho iyozvi tine masamonzi hobu aanhu akatiza nyaya dzava pakati akuona kuti takusvike kumapena anhu otanga kutoshaika asi tinovabvunza tiri kwekutanga kuti nyaya itoenda nayo ribhiroti ngatitoenda hatodotochaiko buda hazvitomboiti pamwe wabudisa $30 kwamboendwa umwe nanodzoka achiti zvataurwa muprofita handisi kuwirirana nazvo orit ngatichienda kumwe handina mari umwe unoti yekuenda kwechipiri ndinayo asi zvataura futi wechipiri wacho handisi kuti orit ngatidaidzo yechitatu handinoya next week ndinoya mwamurisumudza mukati nyaya dzinoitwoko hadziperi ini handipedzi nyaya imwe ndi munopedze nyaya dzenze munhu amwakauya nadzo iyozvi muri kuuya here musi wa16 munouya here hatizotumiri masamoni mairi mairi muri kuwazwa maurendova anhu aiti tinouya eseiwa mwandii okay pamusoro imambo nedare ndoda kutenda kukozi muri munhu anopa maadvice netimu yenyu panoda advice so ndoda kuzvitenda izvozvo izvo pamwe pandaita kuti ndinge ndinoti jekesei kana kuti iwo tete ajekese panyaya yebhachi rinongotaurwa kuti bhozi tese hapana waiziva iwo ega nemukororo wavo ndiwo ari kuiziva kana hanzvadzi yacho haisi kutoiziva kana uyu wakatore bhachi racho haasi kuiziva handiti
but ini pane pendada kuti pajeke pabhachi, because kana tagara zvinhu zvakadai ngatisaite zvozvikuendei ngezvekufrema. Bhachi rekuzi rakatorwa handiti zvikaitwe zvakaitwa riri kuzi riri pachipikiri rikambeya kudai kuti life yake haisi kudini, haisi kufamba. But mumba muri kuitwe zviro izvozvo mumba mwehanzvadzi yake. Hanzvadzi yake irikutadza here kubvise bhachi riya pachipikiri mumba mwacho. Handiri muri kuzi mumba make uyu ndomwe riri mumhatso mwacho. Ihanzvadzi yake yakaroore uyu ndomune bhachi roro riri pachipikiri nanhasi kubva parakatorwa for 14 years richimbeya riri pachipikiri kudai. Mazvita mutape vamakakasi mutape ati endei mutsvake mari, but muri kutongesa mutape pasina macourt fee. Mutape asautora kairi katatu endei mutsvake mari. Muri kutoona uyu wadaidzwa wataura ita afakasi, uyu wakutotaura naye nguva yamangu ichipera pasina court fee. Saka tinokumbirawo kuti court fee itsva. Pamusoro mutape mataura endai mutsvake mari chataura chisimuka imbepo. Yes. Izvozvo chataura Teachcat MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora, Dojibondora,